Hama dzangu, mufaro wangu kuwana mukana wokuvhura bhaibheri bhuku dzvene raMwari kuti tidzidze chimwe chakavanzika chinowanikwa mumatsamba. Uyu Mwari akatendeka, ane shungu nesu vanyangadzi kuti tive vadyi venhaka. Unozama zvose kuti atiponese. Panguva ino tine rombo rakanaka. Toda kumboshanyira muNew Testament kune rimwe bhuku rine nhaurwa inozipa kumutadzi nomunyangadzi kuti tiwane tariro inobva mumatsamba. Ndo zvinonzi neshoko, uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo, ratinoita zvakanaka kana tichiriteerera, rakaita somwenje unovhenekera mune rima kusvikira utonga uchitsvuka nenyama sasi ichibudira mumwoyo yenyu. Muzuva ranhasi endei kubhuku raFilemoni. Filemoni ari kuNew Testament. Kunyaya yaFilemoni yatichashanda nayo ine nhaurwa iri kutiyo kusunungurwa kenhapwa. Kusunungurwa kenhapwa. Mubhuku raFilemoni vhesi 1 ichidzika inoti, Paulo musungwa waKristu Jesu naTimoti hama yedu kuna Filemoni mudikamwa wedu unobata nesu, nokuna Afia hanzvadzi yedu, nokuna Akipo murwi pamwe chete nesu, nekukereke iri mumba mako. Nyasha ngadzive nemi norugare zvinobva kuna Mwari Baba vedu naShe Jesu Kristu. Ndinovonga Mwari nguva dzose kana ndichikurangarira pakunyengetera kwangu zvandinonzwa zvorudo rwako nokutenda kwauinako kuna Jesu Kristu nekuvatsvene vose, kuti kugovana kwokutenda kwako kuve nesimba, kuti zvakanaka zvose zviri mukati medu kuna Kristu zvizikamwe. Nokuti ndakanga ndino mufaro mukuru nokunyaradzwa nokuda kworudo rwako, nokuti mwoyo yavatsvene yakazorodzwa newe hama yangu. Naizvozvo kunyange ndisingatongotyi muna Kristu kukurayira kuita zvakafanira, kunyange zvakadaro nokuda kworudo ndinoita zvokukumbira zvikuru, zvandakadai hangu ini Paulo mutana, uye zvino musungwa nokuda kwaKristu Jesu. Ndinokukumbira zvikuru kwauri pamusoro pemwana wangu wandakabereka pakusungwa kwangu Onesimus, wakanga asingakubatsiri kare, asi zvino unokubatsira zvikuru iwe neni. Ndinomudzosera kwauri iye amene mwoyo wangu chaiwo ndaida kuti agare neni, kuti panzvimbo yako andishumire pakusungwa kwangu nokuda kweivhangeri. Asi ndakanga ndisingadi kuita chinhu iwe usati watenda, kuti zvakanaka zvaungaite zvirege kuitwa nokurovererwa asi nokuda kwako, nokuti zvimwe wakaparadzaniswa newe chinguva nemhaka iyi, kuti agozova naye nokusingaperi, aregedze kuzova muranda asi munhu unopfuura muranda, ave hama inodikamwa munyama nomunaShe, zvikuru kwandiri asi zvikuru kwauri. Zvino uchiti ndiri mugovani newe, umugamuchire sezvaungandigamuchira ini. Asi kana akakuitira chinhu chisakarurama, kunyange aine ngava newe, undiravire izvozvo. Ini Paulo ndinozvinyora noruoko rwangu, ndicharipa, ndisingareve hangu kuti pamusoro pezvose une ngava kwandiri. Ndiyewe amene hongu hama, ngandive nomufaro kwauri munaShe, uzorodze mwoyo wangu muna Kristu. Ndinokunyorera kuti ndinotenda kuteerera kwako, ndichiziva kuti uchaitavo kupfuura pandinoreva napo, asi undigadzirirewo pokugara, nokuti ndinotarira kuti muchandipiwa ini nokuda kwokunyengetera kwenyu. Kusunungurwa kenhapwa. Tinosangana nomurume anonzi Paul achinyora tsamba kuna Filemoni pamusoro pe-runaway slave yainzi Onesimus. But tsamba iyi inobata Filemoni. Filemoni waiva ani? Filemoni waiva mupfumi waigara munzvimbo yeKolose. Filemoni was a Greek landowner achigara hongu muKolose. Akatendeuka mumazuva emamissionary journeys apo Onesimus
wakanga ari mumwe wenhapwa dzaFiumoni. Afia waiva mudzimai waFiumoni. Akipasi unonzi zvichida wakanga ari mwana oro mumwe wemaelders pachechi yeKolose. Bhaibheri rinoisa zita romurume uyu Akipasi mutsamba kuti kana zvichida tsamba ichinge yasvika vagobatsirana kuita izvo Paul zvaaikumbira. Nzvimbo yeKolose yakanga yakanaka, yanga ine magadheni, yakanga ine miti mizhinji yemafruits zvokuti varanda ava vaizikama kubata kunzvimbo idzi kwairimwa nomurume uyu anonzi Fiumoni. Mumwe wevaranda, Bhaibheri rinojekesa kuti mumwe wevaranda ndiye Onesimus. Nguva yanyorwa tsamba iyi kuna Fiumoni ndo nguva yanyorwa tsamba naPaul ari mujeri kuRome, ndo nguva yanyorwa tsamba zvakare kusangano repaEfeso. Nguva iyoyi zvinodakidza kuti vatendi vakanga vachizivikanwa nokukumbana mudzimba dzevamwe vadaviri, ndo mavainamatira. Chikonzero maybe persecution, hanzi chimwe chikonzero nzvimbo dzokunamatira dzaidhura kuvaka. Nguva iyi zvakare tinogona kuona kuti even maKristu vakanga vari maslave master. Ndosaka Fiumoni ari kuwanikwa naOnesimus. Nguva iyi kumutemo wechiRoma zvaireva kuti slave master waiva nesimba reurufu kana upenyu kunhapwa yake. Nguva iyi zvakare nhapwa hadzaitenderwa kuita property. Nguva iyoyi zvakare zvinodakidza kuti nhapwa hayaingoroora pamadiro. Nhapwa kana ikaroora ikaita mudzimai nevana vaitonzi vawedzera property yaslave master. Saka nhapwa yakanga isina kodzero. Nguva iyi chimwe chairwadza, nhapwa hadzaigona kuenda kunonzwikwa kumatare edzimhosva. Nguva iyi zvimwe zvaiitika, nhapwa dzaigona kuurayiwa just for entertainment. Maslave master vaigona kuungana vouya nenhapwa dzavo, otsvaka nhapwa yake inomufadza kana akaitarisa mafiro aingaite. Utsinye hwaiitiwa maslaves nguva iyi hwairwadza pakutonga kwemutemo wechiRoma. Zvanga zvakaomera nhapwa, zvaioma kuva nhapwa. Ndo nguva yatiri kusangana nomurume uyu, murume anonzi Onesimus aine nhapwa yake. Bhaibheri riri kunyora tsamba ichinyorwa kubva muruoko rwaPaul ari kunyora kuna Fiumoni pamusoro pezvanga zvaitika. Zvii zvanga zvaitika, zvimwe zvatingatarise zvakare kunhapwa, maonerwo adzaitwa. Zvainzi kana nhapwa zvikuru sei yatiza ikabatwa yaigona kuroverwa pamuchinjikwa. Zvavaiita zvakare kunhapwa, vaiti kana nhapwa ikatiza wakaibata vaidimbura zvigunwe zvekutsoka kuti atadze kutiza. Kwete izvozvo zvoga, vaitora muchiso wanga uine the letter F for fugitive, vodhinda muchiso pahuma yenhapwa. Nhapwa ine muchiso the letter F pahuma yainzi musaizorodze, yaifana kushungurudzwa. Hazvinei kuti iri kupi, hazvinei nokurema kwebasa rava kuitiswa. Imagine nhapwa yateguriswa noumwe munhu zvino from Harare to Norton. WakuNorton achida kuenda kuChegutu omutakudza, obva kuChegutu osvitswa kukadoma achitakura, mumwe obva kukadoma otakuriswa mutoro kudzoka kuChinhoi. Nhapwa ina muchiso waF yaiva nhapwa yakanga yakaoma ichiremerwa, hayaitenderwa kuzorora. Handisisiri nhapwa. Hamaodikamu, Bhaibheri riri kuchekesa zvakanga zvaitika nezvaiitika nguva iyo kabatirwo kaiitwa nhapwa pakurarama kwadzo. Bhaibheri rinotsimbidzira kuti yes, uyu murume anonzi Fiumoni waiva nenhapwa yake. Onesimus unonzi akaba. Pazvinhu zvaakaba zvimwe zvaivapo yanga iri jewelry yaakabira Afia mukadzi waFiumoni. Ndobva atiza
paKolose, ndokundobuda kuEfesasi. Paakanga ari paEfesasi ndo paakatengesa zvimwe zvezvinhu pane zvaakanga aba. Wakabva paEfesasi ndokuenda kuTroas, from Troas ndokuenda kuPhilip, from Philip ndokuenda kuBeria, kubva paBeria ndokuenda kuAthens, kubva paAthens ndokuenda paKorinthi, paKorinthi ndo paakati atengese pazvinhu zvaakanga aba panga paine ringi yaAfia. Maringi omuchato wenguva iyo akanga asingakugara ari muchigunwe, imwe nguva igona kugara ari muboksi. Saka pati ringi yemuchato yaitovhurirwa faera. Kana munhu atenga ringi yomuchato paiswa makodzi ane chekuita nezita romutengi, nzvimbo yaabva nezvimwe zvinokosha zvaiswapo. Saka murume uyu Onesimus unofunga kuda kutengesa ringi. Mutengi weringi paKorinthi ndokuziva kuti ringi ndoyokuba. Onesimus ndobva atiza, ndobva aenda kuRome. KuRome ndopaanonosangana naPaul. Paul ari mujeri. Dzimwe pfungwa dzinoti uyu murume anonzi Onesimus kuKolosi akanga aba. Paanosvika kuRome, tsika iyi inenge yakadzoka zvakare yeruoko. Ndozvakaita kuti asungwezve, ndokundopinda mujeri manga muina Paul. Ikokoko rombo rakanaka. Murume anonzi Onesimus mukutongwa kwenguva iyoyo unotarisa kuti akanga abuda pakati pevasungwa, but akanga anhume inoenda netsamba dzaPaul achienda kunzvimbo dzakasiyana siyana. Waitumwa naPaul netsamba kumasangano ayo Paul aakanga avhura. Saka bhaibheri manje rouya rotiro nguva iyoyoyo zvinonzi uyu murume uyu Paul unopa Onesimus tsamba kuti aende uko kuKorinthi, but akwaiendeka because aiziva kuti ari kutsvakwa. Zvinonzi akatsanangudza nyaya yake kuna Paul. Oti iye kuna Paul, handirambi kutumwa, ndiri nhume yakatendeka sezvandinosiita nguva dzose, but kwamandituma kuKorinthi rwendo runo handidzoke, nekuti ndiri kutsvakiwa. Ndine nyaya yandakasiya ndaita ikoko. Uyu Paul unotora Onesimus otanga kunyora tsamba, achinyora tsamba kuna Filemoni. Oti kuna Filemoni, ndigashirire Onesimus, rega kumuona senhapwa. Wakatiza kwauri asina chiremerera, wakabva kwauri senhapwa, but zivawo kuti newe hauna kuziva Kristu wega, waitovawo nhapwa muzvakaipa. Seni Pauro ndiri nhapwa nokuda kwevhangeri. Ndigashirire Onesimus uyo, kwete senhapwa asi seumwe wevanhu vakasunungurwa. Handisisiri nhapwa. Tsamba inonyorwa sangano rekuRome hanzi rinounganidza pfuma obva Onesimus kuti apinde muchikepe kubva kuRome kudzokera kuKolosi. Ndinomuona Onesimus aine tsamba muruoko rwake kudzokera kuna tenzi wake, kuti Onesimus achienda kunopa tsamba kuna Filemoni. Tsamba iri muruoko. Mubhaibheri tikatarisa zvakanaka, vanhu vaviri vakapuwa tsamba mumaoko mavo. Onesimus waive netsamba ine chekuita neupenyu hwaakanga ararama. Mumwe wacho ndiUria, haaiziva zviri mutsamba kuti ari kuenda kundofa. Onesimus waiziva nyaya dzake. Onesimus ari muchikepe ari kudzokera kuKolosi. Onesimus ari muchikepe, hama wadikamwe, netsamba muruoko kundopa Filemoni. Ndinomuona achienda hama padiki napadiki, achienda kuKolosi, misodzi yakajenga, achichema, ndiko kekupedzisira kurarama muupenyu. But zvaiva mutsamba ndo zvaaida kundozivisa tenzi wake Filemoni. Undosvika ipfungwa dzangu, anoonekwa nevamwe varanda vakanga vambomutsvaka Onesimus panguva yaakatsvakwa. Unonzi Onesimus wadzokereiko? Onesimus wakatsvakiwa ukashayikwa. Onesimus wakapusa. Onesimus uri benzi. Onesimus hauna kungwara. Onesimus wadzokereiko?
Onesimus ungadai wakaramba uri kwawanga wakavanda, but waiwane tsamba muruoko. Pfungwa dzangu dzinomuona akabata tsamba, achienda kunogashidza tenzi wake Philemon, oti tsamba iyi ndapuwa naPaul. Ndinoona Philemon ari kutora tsamba kubva muruoko rwaOnesimus. Pada akadedza mudzimai wake Afia, wanotanga kuverenga tsamba. Ndinoona Onesimus achiputsikira pasi otanga kuchema, achireurura achigomera nekuda kwezvakashata zvaakanga aita. Ndinoona zvichida Philemon achitambandudza ruoko rwake kusveerera pakanga pakarara Onesimus. Onesimus meibva akafunga kuti ndiri kubatwa kwokupedzesera kuti ndipuwe kuvaurayi, ndakuenda kundofa. Ari kuchema, anobatwa naPhilemon. Pfungwa dzangu dzinoti nezeve zvinyoronyoro. Philemon anotaura kuna Onesimus kuti Onesimus, handizati ndichiri kukuona senhapwa, ndakukuona sehama muna Kristu Jesu. Nekuti Jesu wakasangana naye kuRoma ndiye Jesu wandakaparidzirwa naPaul. Uyu Jesu anosunungura nhapwa, uyu Jesu anoregerera, uyu Jesu anotibvisa muzvakaipa, ndiye Jesu wandakaparidzirwa. Iyi tsamba yakanga yanyorwa naPaul. Remember, Paul ari kudeedzera, rega kundionera Onesimus senhapwa nje. Kana aine ngava newe, isa paakaunti yangu, inini ndicharipira sezvingaite Jesu. Ndinoona Paul achitora chibiro chinenge chaJesu pavanyangadzi. Paul achiti kumunyangadzi, achitaura kuna Satani, hazvichaita kuti vanhu vandakasika nemufananidzo wangu warambe vari nhapwa muzvivi. Pamuchinjikwa ndichavaremberera. Kana ndarembera pamuchinjikwa, dzanga dziri nhapwa muzvakaipa, vachava vakasununguka. Ndinoona hamba mudikamu zeve richitaurwa naPhilemon achitaura kuna Onesimus, achimupa hagi, achimubhabhadzira. Ndinoona smile ichibva kuna Afia, wachideedzera kuna Onesimus, hongu wakatiza senhapwa, but wadzoka waana Kristu watakaziva. Hatisisiri nhapwa hama, hatisisiri nhapwa. Mangwananano, muzuva ranhasi, pane nhaurwa yakanaka, nokuti hatisisiri nhapwa naJesu watakasangana naye. Ndo zvazvakaita. It's true, takapara, nyika iri kutipa mhaka. Yes, nyika inotiziva zvatiri, but naJesu kana tava muruoko rwake hatizati tichiri nhapwa. Satani mupomeri, but Jesu musununguri. Satani hama mudikani mudziva izi, but Jesu mudzidzisi. Satani anosvibisa, but Jesu anochenesa. Satani mudzvanyiriri, but Jesu musununguri. Chikonzero, mune nyasha muna Jesu kuvatadzi vasununguke kubva kuzvivi. Mune nyasha dzakadzika nokudzama. Hama mudikamu, kudzoka kwedu mumaoko aJesu ndo nhaurwa urupa nhaurwa dzose. Chikonzero, rega muimba achizodeedzera pamuchinjikwa wakatifira, akatichenura zvivi. Nemhaka yemuchinjikwa pane nyasha dzakadzika nokudzama. Where sin shouts, the cross thunders. Where sin deforms, the cross transforms. Where sin degrades, the cross upgrades. Where sin brings its lie and confuses us, the cross heralds its truth and drives away darkness. Where sin brings death, the cross inotounza upenyu. Hatisiri nhapwa nokuda kwaJesu watakaziva. Hatisiri nhapwa nokuti Jesu uyu pamuchinjikwa akarembera kuti tiwewe neni tigone kusambwa, toregererwa kudarika kwedu. Onesimus, dzoka. Iwewe Philemon, regerera. Wakaita ako Paul, wakaunza reconciliation pakati pevaviri, the slave master and the slave. Wakaregererwa. Ndinoona Onesimus asununguka. Ndinoona Onesimus ari kuonekwa nedzimwe nhapwa muruvanze, adzokera kuKolosi, stepi yachinja, apfeka mbatya dzakanaka, akuimba nziyo dzeziyoni. Chikonzero, wakanga wodeedzera kuti handizati ndichiri nhapwa, handisiri muboka revakatukwa kana. Ndakaregererwa, ndakasangana nezvokwadi ndiri kuRoma, mujeri ndakapinda, but Paul akandiparidzira. Ndikaziva Jesu, uyu Jesu ane moyo murefu, uyu Jesu ane nyasha,
kuvatadzi nevanyangadzi vakaita sesu. Hauzati uchiri nhapwa mudikambo. Ibva muzvakaipa, uya kuna Jesu. Kana Jesu akusunungura, anosunungura zviro kwazvo. Ndo zvinonzi naJohn, wana vangu vaduku, ndinokunyorerei chinhu ichi kuti murege kutadza. Asi kana munhu achitadza, tinomurevereri kuna Baba. Iye Kristu Jesu akarurama. Haazi murevereri wezvivi zvedu bedzi, murevereri wezvivi zvenyika yose. Napo unodeedzera kuti ini ndiri mukuru pavatadzi vose. Nemhaka yenyasha dzaJesu ndakasunungurwa kubva mune zvakaipa. Hamuna kunzwera mabasa aapostoli akutaura zvikati nokuti hakuna kuponeswa kuno umwe, nokuti hakuna rimwe zita rakapiwa nedenga pakati pevanhu ratingasunungurwa naro. Zita iri nderaJesu. Handisisiri nhapwa, hausisiri nhapwa, nokuti kuna Jesu muregereri wezvivi. Chiregedza kuita chivindi kufungira kuti hauchaponeseka. Ibvamo muzvakaipa umo, kuna Jesu anobetsera. Kunyange mwana muparadzi akadzoka wani, Yesu Onesimus akadzoka, dhiporipo wemwana muparadzi chaiwo akadzoka wani. Utano hwapera, maziso awira mumakomba, akupeperedzwa nemhepo, tsiki dzinenda zvichibata ushe, pasisina kugeza, pasina chimiro chakanaka. Unoti mupfungwa dzake, ndichadzokera kuna Baba, ndoti handichakwanipa vana, ndiitei hongu seumwe wevaranda, so long ndadzokera kuna Baba. Bhaibheri rinoti Baba vakaona achiri kure vakaziva. Kubva hedu pana Mwari, but Mwari achiri kuona chimiro chake mauri nemandiri. Ari kutida munhaka yeupenyu husingaperi. Hatingakundwi naOnesimus. Ngatidzokere kuna tenzi wedu. Ngatikumbirei Pauro, ngatikumbirei Kristu atiyananise naBaba. Ndo zvaakaremberera pamuchinjikwa kuti iwe neni tiponeswe. Ndi Jesu waunoda muupenyu, ndi Jesu wandinoda muupenyu, nokuti hatizati tichiri nhapwa, hatisisiri nhapwa. I am no longer a slave, no longer in the class of the blamed, but in the class of the forgiven. Nekuda kwa Jesu akarembera pamuchinjikwa. Unomuda here Jesu kuti akusunungure kubva kuva nhapwa, wosiiwa wakasununguka. Mugashire, mupe mukana, zarura mwoyo wako, iye apinde aite kuda kwa Baba. Chiricho chishuwo chako tinganamate. Ngatinamatei. Baba wedu ari kumusoro kudenga, tenzi Jesu Kristu naMwari mweyamutsvene, mufaro wedu kuwana mukana ukukudaidzai kuti Baba wedu, imi munosunungura nhapwa kuti bvisa mumatope echitema, kuti siya tiri parinani patingaponeseke. Bvisaiwo mweya wokunyara panhaurwa dzokudzoka kwamuri. Tipeiwo mweya unobvuma kuti tiri vatadzi nevanyangadzi, uye kuchiripo kwokutizira uku kutizira kwamuri. Tibve kuva nhapwa, takashungurudzwa newakaipa kwenguva, akationesa nhamo, akatitambudza. Pati kudzoka kwamuri kwanaka nemwoyo. Takutendai changamire, takutendai muponesi Jesu, kuti matinzwa uye matiregerera. Munyasha dzenyu Jesu tanyengetera nokutenda. Amen.